My violence mkwazi wena. Bageto baita violence. My violence. My violence. Taura ne wangu kashibi. Pina negejo mitsi vaizvo ndo zvandifunga fari. Every day ndikopopoda my violence. Amuniti. Sisera kuba mwana washe. Andina kana zera. Kozimakore ndochine. Iye zvino musoro wangu nditone headache pagumbo izvi stress kufunga kuti izvo ndoiva netimari kuti hai nenzvimbo yacho ndikuda kunga nyaya yemari tozoti nzvimbo yacho tonetsa kuwa wanga kapasa here aiwa sada kuti stress mari dzasashata kudai handisi kuda zvekuzoreka nezera rako sei uchingoda kungotesvera kumashure ndoziva kuti nemudzimai inini handidi zvizvo inini kuno kunonyudza manje ndisimbiwo endai vamuchakubaya vamuchida kubaya ini mwana wangu yagutoba ubati gwalangwa nendinaro pazvinhu zvacho sachitaura zvinazvifanana mudzimba handidi munhu anopa excuse yekuti anzi kumba kwakazodii chingozvitaurira pausitaura wakabvira kare uchingondichonya ukandiona undichonya ungariveitika maandimuzwa ndatotema kare vachiputikirwa nemai yedu but zvachiita isoka maivai tokwanisa kuti nhasi manje tombonota chicken chips kune mbatatisi nditsiki kwechipapiro nenyaya yehuku nembatatisi rangu nditone zvinhu zvakatowanda zvekutofunga izvinomubuke matiranje mutobuka ndite izvozvo usually ini ndototira 3 months kana munhu atano ndida 3 months ndichifunga 2 weeks ndodzoka ndirespond wabhiliva aiwa manakeche kwete kwakoda unoendesa kusaluni mapana yaya havasina ito god mapata apana western triangle go amai violence ndikutarisai kwesoko zinai ndakungoti muri mumbaka kazakazwa ndasvika ndikanoka kudhoo ndikaona kusina vanhu kana takatogara zvedu pano taida kuswimapa zvino vakomana havana kutvinha mvura zvatikataura nesu saka tangotirekedze tichile zvedu pano masura sekumaivai aiwa ndaswera hangu kusekumba aiwa kumba kuri nani ndandauya nereply ya baba tine mashoko atakambokurukura saka ndatega ndiuye imi madzimai vacho muri vaitaura kuti vayakuda kuenda kuchikoro vaitotambudzwa nekuti nzvimbo yake saka ndava ndazonga kuti mukayakumba ukuku anokwanisa kureply aindi mama vana maivai kuza muchatopfeka majavha mai manje vaya kuti nefom 1 zvatokuonai zvomatoyarutsa nai vamwe vedu naimi ndandafamba kareply yandandafambira vauzoita nezvekukurukunda oraiti aiwa maivai pane yatakawana kairi kushamba uko inonzi Phil Christ aiwa mai mwana pachikoro ipapoka aiwa kana neni handinanira muromo ndatoti mutovaudza vako zinini handizozvibate zvese vane boarding school ende vanoita maprofessional sporting courses ese aripo vana netball vana soka vana tenesi hapana chisipo zvekuti izvezvo vanavhaika vanotosera vatove vana Serena Williams vakutospecializa mutenesi zvandawinga pani vai ndakatomira because maresults ake asati abuda hazvina basa zvemaresults chavari kungoda izvezvi isusu soko takatoenda naye handitika vari kungoda maresults ake egrade 7 kana egrade 6 report check ndo vangarongoda iwawo then vanoevaluate mwana wenyu kuti ari kugona here chikoro kana magrades ake akaita sei how best can they help ende vakutoda no need yekumirira maresults egrade 7 kuchikoro kufeel Christ here kufeel Christ the best zvaipo zvino enda izvezvi mene ndikotokupai phone number dzavo zvese nemau yavo amutombo mene ndikuisire paWhatsApp even mukana paFacebook hakuna chisipo kutaridza vanhu vanotoofa maprofessional sporting courses ndo chikoro chiri kurira mufamba zvakanaka kamaivai mabasoko ini handichamiri musakanganwa izvezvi mototasa muinbox menyu ndobva tokukanitirai mwana ngaatoenda kuchikoro ende azvizotinetsi tongobatanidzi saka boka beregedza aiwa ndajati mamoya havadi isusu kana maivai matotadza kana kudairawo
Mashedzi ndingazvikwanisa. zvo